Yofana. Siyofana. Hey. Padimba. Bu, pedza kugadzira mjini. Apa naona munhu ugeza mfana wandambobaya kumabeda kaomba hangu. Doroba. Kamera wangu. Dorobeni. Kana janzi sosbe. Aiwa, ndisikwenda newe. Ndababandeka. Andisikwenda newe kaduza. Sabada munhu roba. Ndobaya wadombo no. Marubo dzita sei. Iwewe, sabada munhu roba fuka. Saka ichaya kuita tsvaira mbana asi ndimako mfana. Mdzeni hauchamunzwa mfana. Yabona sinokwana ni machanga. Ndapinda kana 8 masana. Ito. Wakaipa usazongopisa. Yabo. Kachibaba kakajairwa utadza kubaya nami town. Inini ndofanira kuenda kuHarare. Nini bachibaba. Nachipuri.